rufaro nemi. Izvo manherano atina mazwa akawanda ekutaura. Asi tinotenda pakungana kwenyu kwamakaita rufarangura nemi. Pakungana kwenyu munofanira kugara muine runyararo rufarangura nemi. Tichitenda nebasa remakabata murambe makadaro murambe makatsungirira rufarangura nemi. Munosvika kwakanaka rambe makatsungirira muchibata muri pamwe muchiitirana rudo muchidzorana rufarangura nemi. Izvo pakweyako kumanoimwira vatenzi nekumwira ropa rake nofanira kusangana naro mutsvene akarurama asina dzimwe mhosva dzaanopomerwa rufarangura nemi. Kana uchiziva kuti iwe mwoyo wako hauna kufanira zvazvakanaka kuti wogadzisa mwoyo wako rufarangura nemi. Kuti kamwe apo paunorya usina kufanira urozvitorera mhosva yako uraswa rufarangura nemi. Saka ngatigezei mwoyo yedu ifanire nekuitirana rudo nekudzorana rufarangura nemi. Tichibatana tiri pamwepo rufarangura nemi.